Start recording. Hongu mhuri yeZimbabwe iye zvinezvi tasvika tapa showground Harare Agricultural Show. Ndofunga sezvamuri kuona kwakangoti zi, kwakangoti mwiro, tonho. Hatisi kuziva kuti mukati meguta zvakamira sei. Ndomatakupinda izvozvi tinzwe kuti zvakamira sei. Tamunzwa kunzi Shugeta wabatwa nevakomana. Makutyisa kupinda asi zvisinei, musoja anofira pabasa. Tiri pabasa, hapana yekutamba. Iye zvinezvi tapa showground. Kurudyi kwedu ndokune Rainbow Towers. Chibva pano taakupinda mutown. Tichadzoka naikupapapa tichada kusvika futi kumaZimbabwe grounds tinzwe kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei kwese ikoko. Naizvozvo rambai muinesu mhuri yeZimbabwe, rambai muinese tichingokupai update kuti zviri kumbofamba sei. Naizvozvo regai tione kuti muzvikamu zvinoteera mumaawa mairi matatu ari kuteera zvicharamba zvakamira saizvozvo here kana kuti tinenge tava nemachanges. Kana uchimhanya paya marobots haadi kuchinja, ndo dambudziko iroro. Ndo nyaya tinayo kamhuri yeZimbabwe, tipanane kaupdate kuti zviri kufamba sei, zviri kubva nekupi. Tinoimba nhasi uno vadzidzisi munesu pano, nekuti tanzwa ruzhinji taona zvikoro zvenyu zvakavharwa. Mapurisa tinemi pano, mauto tinemi pano. Tiri kufamba tichiona zviri kuitika muguta guru reHarare, munyika yaBaba. Patya tasvika manje muguta, tapinda tatarisana nehotel Jameson Hotel. Vanhu vari kungofamba, hatisi kuona chiitiko so far. Vanhu vari kuzviendera kumabasa avo, asi kana chiti kumabasa avo tiri kutaura mabasa emaoko. Vamwe vacho ndo mahwindika, mabasa emaoko iwayo. Mamwe mahwindi habve pavanenge vachishedzera makombi avo. Vamwe vachowo ndimamani chenji vanenge vachingotsaga munhu ari kudawo mari. Ndosaka uchizoramba uchingoona vanhu vachingoramba vachiwanda vasingaoneke kuti vari kubva nekopi, vari kuenda nekopi, chii chiri kutora nzvimbo. Naizvozvo tichaedza kuchinja mugwagwa watambofamba nawo, tichitorawo mumwe, tichingotenderera. Regedzai timbonanga nekuna 4th, titange kunotorera kuna 4th tione kuti zviri sei kumusoro ikokoko. Tozodzika tichikwidza kusvika tasvika kunet 1, tichikuratidzai kuti zvakamira sei muguta. Pane zviri kutora nzvimbo here, pane zviri kuitika here. Ndanga ndichitaura nayo yaShugeta, hanzi zvaangachitora mavhidhiyo akazonzira vakomana rumboita nezviko izvezvo. Nekuti vakomana kana vari pabasa ravo, iwe uri pane rako, havatombozoti pane munhu ari pane rimwe basa rake. Vanofungidzira kuti mese muri kuita basa rimwe chete, asi iwewe uri on the wrong side of the law. Naizvozvo unogona kungovhiringidzwa. Regai titenderere nayo Harare, tiri pasi pambuya neanda statue. Tichitika aiwa titungamire ambuya, tifambe zvakanaka. Mugwagwa wedu usaite mhirizhonga, tisasangane nezvimhinga mupinyi. Start recording. Ino nzvimbo ndofunga muri kuona it's business as usual. Ndipo nzvimbo yakazara dzimotokari dzakawanda wanda. Obviously ndo padyo zvakare nemunhu mutapa. Kuno kumotokari dzizere kuratidza kuti it's business as usual. It's business as usual. Ndo nzvimbo yandaona ine dzimotokari dzakawanda dziri kuratidza kuti vanhu vari mumahofisi, vanhu vaenda kumabasa. Iye zvinotyisawo zvakare kuti kana uchishanda muhurumende wonzi uya kubasa iwe uregedza kuuya, unoita kunge une agenda yako wega wega. Naizvozvo izvozvo tatena tapinda muna 4th Street, ndo matiri. Ndofunga mapurisa muri kuaona ayo ari pamberi pedu akaita kuzadzana mumotokari, vari kutenderera, mheno ikoko.
dai vachikomuniketa nesu chinzwa kuti kwakati chakaherereka tichimhanyawo kaikoko, but vanenge vari vanhu vanenge vaine misheni dzavo dzisingadiscloswe kune veruzhinji. Tasvika manje pana 4th. Kudoko motokari kuna 4th dziri kuratidza kuti dziri kuwanika apo neapo motokari dziripo, asi ukatarisa renki yacho hapana hauzoshayewo apo neapo pane zvinenge vanenge vachitengesa vari kuita this and that, asi kutaura nachokwadi ndechekuti handiwo mamiriro anenge akaita Harare atinoziva.